Makadisi kuri? Tosimba upenyu wakanzwi. Upenyu trainer meno kunokumatari. Kunokuna chaizvo. Anditika. Aiwa, tinotenda. Tatirika itimboya timbokurukurana sekuru Hungwe. Munoziva kuti nhamo nematambudziko dzemunhu mutema hadzisiyani nayo dzakawanda. Saka tati aiwa regai tinozvinzwira kumatare kuna sekuru. Tinzwa kuti munhu watoda kutaura naye anonzi sekuru Hungwe ndiani, basa iri rakabva nekupi? Nekuti tinoziva kuti vakawanda mabasa aya anouya nenzira dzakasiyana siyana. Saka vasekuru vanongada kuziva kuti kana tichida kunoshandirwa nemunhu akabva nekupi kuti azonzi sekuru Hungwe achiita mabasa aya. Aiwa, chokwadi. Ndofungwa vazhinji vanoziva kuti ini ndiri kuzvara cheMalawi, asi ndiri mukati menyika ino yeZimbabwe. Ndine nguva ndiri muno muZimbabwe muno. Vazhinji vanondiziva ndichiita mabasa akasiyana siyana ekubatsira ruzhinji. Kana kuti vazhinji vanokuziva muchiita mabasa akasiyana siyana ekubatsira ruzhinji. Mabasa api? Kuti kubatsira kwakawanda wanda kasekuru. Chokwadi, ini ndiri murapi. Paurapi hwangu apa ndinobatsira zvirwere zvinenge na shuga, cancer, asthma, BP, mupfari, herpes, zvirwere zvandobatsira nazvo zvakasiyana siyana izvozvo. Kana kudzinga mhepo mumamisha, namamisha mukanzi makarombwa, mukanzi mune zvakabatwa mumamisha, iroro ibasa rangu iroro. Rekukwanisa kununura pane zvakabatwa kana zvakaitwa, zvinosanganisira nhau dzeurombwa kana nhau dzeubatwa zvine mishonga inokuvadza vamwe pamagariro pamararamiro. Pamakatanga igore ripi sekuru kuti muzoziva kuti ndashedzwa kumachechi vanoiti calling kuti yauya manje ndakufanira kunge ndichiita ndichibatsira vazukuru? Izvi ndakatanga 94. Ndichiri mwana mudiki. 94 pandakatanga kuita mabasa, pandakabatwa nemudzimu. Ndikatanga kuita mabasa, ndikagadzirwa zvandakagadzirwa mudzinza medu zvikapera. Ndikutanga kutotorwa nevanhu ndichienda kusvika zita rangu rakatanga kutokura. Handi pane chimwe chirwere chamataura sekuru chakenza, chirwere chanetsa. Kana muchiti mimi munokwanisa kuchirapa, tichitarisa kuzvipatara kunomboenda vanhu vachinge vakuchirwa nezvirwere izvi, vanotaura vanoti mastages, kuti stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Zvokuti pamwe pavanozoenda kuchipatara vanogona kutosvika vachikudziva kuti iyi stage yauri kai haichagadzirika. Imimi munozvifambisa sei? Ichocho chokwadi. Kenza ine mastage. Kana ichiri nhete, kenza inorapika. Vamwe vanhu vazhinji vanotaura kugona kurapa kenza vanoita havo zvavanoita zvokuti vanorapa marapiro avanoita. Asi kenza kana ichinge yatanga kubata pamunhu, kana ikabudisa ronda kunze, inofanira kutanga kurapwa ichibva nemukati uchibuda kuenda kunze. Nekuti ndopai pamunoona munhu akaita aita kenza pagumbo rinogona kuvhara ronda asi mukati umo achirwadziwa. Saka zvinhu izvozvo ndosachiti kenza kana ichirapwa nezvainotanga kupiwa mishonga yekurapa ronda ichibva nemukati, kurapa urwere ichibva nemukati ichibuda kuenda kunze. Ndo marapiro anoita kenza. Makenza akasiyana siyana uye ese anorapika kana asina kunonokerwa. Kenza chaisingati chete nyaya yekuti inononokerwa. Kenza idi kunonokerwa. Kana kuchipatara chake cheko kenza ukainonokera inokunda. Totarisa nyaya dzinonetsa vazukuru vakawanda, inyaya dzeurombwa. Kuti mumusha makaita sei, makabatwa dzinza riri kuita sei, riri kuparara. Iyo nyaya sekuru, vazukuru vari kusangana nematambudziko akaita seiwayo vangabatsirika nesei? Nyaya yeurombwa hainetsi, nekuti munhu akabata chake anofanira kubayiwa nechake chaakabata. Iriko mishonga yatinonayo panapa yekuti kana iwo wakabata chawakabata, tikakushandisira isusu mhando yemishonga iyoyo zvinokuwana chete. Kana une umwe akukanganisira mumusha zvinokuwana chete. Tinayo mishonga yezvegirazi ava nanouya zvavachiona zvavo zvegirazi zvanenge vachiita, asi mishonga yekubaya chaichai tinayo yakatosiyana siyana iripo panapa. Senda kubvunza kudaro, vakawanda vakaromba vanoramba kuti inini andaura sei handina kuromba. Kuromba imhiko yakatoita kunge kosi yekuti hakuna munhu akaromba anotanga nekubvuma kuti akaromba asina kurwadziwa. Kuti munhu azototaura kuti inini ndakaromba zveshuwa shuwa inini, anenge aine pamwe panhu pamumanidzira
pamurwadza ndokuti azobvuma kutaura kuti inini ndakaromba nekuti kosi inoita vanhu vakaromba vese ava vandotaurwa nemurombesi wacho kuti wewe kunyange ukabvunzwa zvinengei haufaniri kubvuma nyaya yezvinhu zvawakabata kati nyaya yezvinhu zvawakaromba iwewe ndo pane secret yenyaya yekuromba saka zvezvo mai zvinongodzoka pakuti isusu tinoziva manje kuti munhu arwadziwe nezvaakabata anofanira kunge aita sei izvozvo tinozviziva mishonga yekuti munhu arwadziwe nezvaakabata inotoripo iriko saka muri kureva kuti ngatiti nini Robert ndafamba ndanzwa kuti mudzinza medu muna nhingi akaromba ndiye ari kuita kuti zvinhu zvemumusha zvisafambe vanhu vafe ndoya kwamuri imimi munoita kuti munhu iye arwadziwe chirudzii tinogona kushandisa nzira yegirazi ndine nzira nhatu dzatinogona kushandisa tinogona kushandisa nzira yegirazi zvese tinozviziva nemaono atinoita pagirazi tinogona kushandisa nzira yegirazi yekubaya pagirazi paipaya munhu arwadziwa anogona kubayiwa kechipiri tine nzira yekuti iwewo wacho iwewe unopiwa zvaunopiwa mishonga unotopiwa yaunoenda nayo kunoshandisa kumba kumba kwako unenge uchigara iwewe unoshandisa mishonga nguva dzanoda kuti akutumidzire zvimwe zvinhu kumba kwako unenge uchishandisirwa mushonga uyo zvaanenge abata iye zvaanenge atumidzira kwauri iwewe hazviwani mukana zvinongodzokera kamwe chete saka iyoyo nemumwe mushonga wekupedzera wetatu uyo unoshanganiswa nemvura unowanzoshanganiswa nemvura dzekumakungo uko ndopaipa munonzwa vamwe vanhu vachitaura kuti anonya iripo ndeyekuti pamapanhingi apasviki ukasvika unoona riri dziva unoona iri mvura mishonga yakadaro iriko iyoyo saka iwewe kana hama yako ichibata zvainenge ichibata nguva yaenda kuti isvike pamba pako iwewe ndopamunonzwa kuti munhu akangoti musoro unobva afa zvinhu zvakadaro zviripo zvinotoitika okay ngatiti iwewe munhu hausida kuti munhu aite kana kuti afe asi chauroda ndechekuti urongwa hwake hutorwe iye afumurwe mutanga upenyu hunowani semhuri zvinokwanisika zvinhu zvakafana izvozvo zvinokwanisika zvakaita kuti munhu kana achibata zvaanenge achibata ane zvaanogona kugadzira zvekuti zvinhu zvake anogona kuosarenda yega kuti indire zvinhu zvangu zvandakabata izvi ndakundikana nazvo pakati nepakati ndiko basa remishonga iroro pakurombwa apa tinombonzwa kuti pane mhando dzakasiyana-siyana vamwe zvakare vanogona kunotora mishonga kun'anga dzakasiyana-siyana kana kuna nasekuru vakasiyana-siyana kana kuna mbuya vakasiyana-siyana voya nayo kazhinji vachiti mishonga iyi ndeyekuchengetedza musha nekufamba kwenguva mishonga iyi vakawanda vanozochema vachiti inopanduka yotanga kupedza dzinza ipo paipaya mushonga ukanopiwa mushonga kun'anga kuti mushonga unzi wapanduka zvausingazivi wakupedza dzinza ipapo ndoita kunge ndotirambirane napo mbijamu nokuti mushonga wanototora iwewe kun'anga iwewe kutaura kwevaprofita kana n'anga dzimwe dzinozotaura dzida kurerutsa kuti zvinhu zvakapanduka unototora zvinhu zvakatopanduka kudhara uchitoya nazvo uchitoziva nekuti kuromba uku ikosi ndati ikosi inotoitwa yekutoti iwewe unotoenda nekuti haugona kuenda kun'anga one day ukadzoka uromba one day unogona kutoenda kana mwakwanda kana 2 months kana 3 months kana svondo rese uchifambira nyaya dzekuti urombe kusvika murombesa nyatsoona kuti hana yako yasimba iwewe saka ndiri kuramba napanhu pekuti wapiwa mushonga unapiwa gwenzi rawapiwa iwewe zvonzi mushonga uyo wapanduka chachimwe chinhu chakupedza dzinza mapandukiro anoita mishonga yaunenge wapiwa kun'anga kana kuti kune varapi vakasiyana-siyana mishonga yakafanira nekuti wabva nemushonga uchinzi mushonga uenda unotsigira mumba pako usapinze mhepo vari vasakwanise kupinda wonzi iwewe usabude panze usina kupfeka hembe mushonga uyeyo ukazobuda panze usina kupfeka hembe chaunogona kuita ndo mhando mishonga inogona kuti pandukei haipanduke zvekupedza dzinza asi inotafanira songe yarivhesa zvekuti kuvhara kwaita mhepo inenge isingachavhari mhepo inenge yakutopinza mhepo saka ndo matauro andakagona kuita pamusoro penyaya mishonga inonzi inotorwa munozwa kuti mushonga wakazopanduka wautora kudhara mishonga inopanduka ichipedza dzinza wautora kudhara iyo asi andasangana nayo pane imwe yatinonzwa yevanhu mishonga yelaki kazhinji ndiyo yatinozonzwa kuti vamwe vachitaura kuti hongu zvakamboita asi nekufamba kwenguva zvakazotanga kunetsa ichokwadi mishonga yelaki iriko mimwe yakafana neimwe inosanganiswa nemavhe makuva emasopeyo mishonga iyoya iripo yekuti inogona ngori mushonga welaki kunyanyanya yaenda zvemaloto zvemaloto
vaita zvekubheja vemabhora nda zvekubheja mabhora veve mishonga yakadari iriko inokuhwinisa zveshuwa uchitowina ende loto uchitotamba uchitowina zvakanaka asi kupanduka kwaine maende zvinozongokaruka zvinhu zvangopera kungopera ungoti wa ndo matauriro anenge aita panyaya ipi panyaya iyoyo. Ngatitise kuri munhu wakaenda kunoromba zvichida zvakambofamba panguva yacheyo asi wakuti ndaneta dzinza rangu rapera ndakuda kuchidzosera zvinhu izvi vanhu vakadaro munovabatsirei? Vanobatsirika kana kuti munhu abvuma ega kuti akaromba akabata zvaakabata asi zvinhu haachazvida vanhu ivavo vanobatsirika zvakanakisisa. Munhu anotochenurwa otodzoka kuita munhu muvanhu zvakanaka akatorarama sevamwe zvakanaka saka anochenurwa munhu iyeuyo. Sekuri pane imwe nyaya yatinombosangana nayo matinofamba umu yenyaya yechinhu chinonzi gondwa waturika. Chinhu ichocho chii? Gondwa waturika mushonga unogadzirwa unoshandiswa. Vanhu vazhinji vanowanzoshandisa mishonga iyi vanhu vechirume, unoshandiswa nevanhu vechirume kunyanya. Mushonga uyu unogona kuupiwa iwewe kana unogona kuuya pano ndokupa mushonga uya hauna munhu waunoti wewe haurari naye. Munhu wese wewe unokwanisa kurara naye uchishandisa mushonga upi, uchishandisa mushonga iwoyo. Ndipo paunoona munhu ari mukati mevanhu makazara vanhu paipai anogona kunge achingotambisa gumbo achingotambisa gumbo zvake kuriti kwake iye zvinge zvitomuitira zvakanaka. Saka mushonga iyoyo uriko hauzosarudze kuti muroora here, mwana here, munext door here, mukadzi wemuning'ina here, mukadzi weshamwari here, mukadzi wemukoma here, kana kuti muroora. Mushonga iyoyo hauzosarudze manje unongosanganisa zvese pamwe chete. Saka ndo maipira akaita mushonga iyoyo. Saka chinangwa chacho ndechii chekuti inini ndinopiwa mushonga iyoyo kurara nevakadzi vese vese? Kazhinji gondwa waturuka yakaita fanika sekunge mubatanidzwa. Mushonga unonzi gondwa waturuka wemubatanidzwa. Vazhinji mushonga uyo unoshanda pakurima, kuvanda zvekurima unoshanda panoenda zvekurima. Kechipiri munhu anoutora mushonga achiita zvekurima kana kuti anoutora kazhinji iye achida kuwana mukana wokurara nevanhu vasina kupfimba. Mushonga iwoyo unototsvagwa, unotoveko mushonga wakadaro iwoyo. Saka mushonga kazhinji unoshanda zvinhu zviviri. Unoshanda sedivisi, unoshanda setsvera, unoshanda seyowera. Mushonga umwe chete unotaura nezvawo iwoyo. Ndo gondwa waturuka rimwe chete iroro futi. Zvekuti munhu akangaita gondwa waturuka ari mumusha kana pakaita vana vasikana musha mumavarorwe kana akatororwa ngatororwa zvemwedzi kana mwedzi miviri kana gore asi panotowana vamwe vana vanenge vakatogara pamba zvekuti vanoenda kuvarume vachidzoka vachienda kuvarume vachidzoka vachienda kuvarume vachidzoka. Ndo maipira akaita chinhu chinonzi gondwa waturuka chi. Saka benefit yacho ndeyei? Benefit yacho kungorara nevakadzi chete. Urara nevakadzi apana. Saka vanonakirwa negondwa waturuka? Zvakanaka futi. Zvakanaka usina dambudziko. Saka mwanasikana angadzivirirwe sei? Handizivi ndimunoziva zvekumatarisa. Mwanasikana angadzivirirwe sei kuchinhu chinonzi gondwa waturika? Nekuti chinhu chinenge chanotorwa nemunhu uyo uri kuzvifambira zvako, uri kumba kwako, uri kurarama upenyu hwako asi une chimwe chinhu chiri kukushandisa. Mwanasikana angadzivirirwe sei kuzvinhu izvo? Zvino ndosaka richiti munhu ukaona kuti wewe kuroorwa kuri kunetsa, tsvaga chikonzero chiri pauri. Zvichida kuti ndisarorwe chimbori chii, zvichida ndomwe yatota nezvemagondwa waturuka iyoyi. Imwe kana woda kudzirwa nezvayo iriko mishonga yekuti ukaushandisa iwewe munhu ane gondwa waturuka haakubati zvachose. Mushonga une zvekuisirwa muporiji, unodyira muporiji zvekuti munhu kana ane gondwa waturuka kana ane chii haana zvaanogona kukuita. Iriko mishonga yekuti vanhu vanobata zvakaipa usingadi kuti akubate iwewe, inotodyiwa mishonga kazhinji. Imwe yacho inodyiwa nekuseri kweroko. Mishonga yekuti inofumura chese chinenge chida kunzi chiitwe nemunhu chese, kana akakubatira mushonga hakuwini. Saka ivava ndokurudzira kuti munhu kana kushandiswa zvemhando dzekuti uri kushandiswa nemagondwa waturuka zvinotoda kuti uwane rubatsiro rwacho runoita kuti usabatike. Ndo matauro anenge aita. Chinoita chekuti kazhinji unenge usingazika kuti gondwa waturuka ndiye ari kuita sei, ari kundishandisa panapa. Asi ukaenda kune vavheneki vanokutsanangurira kuti pauri iwewe pane zvinhu zviri kuitika pauri zvakafanana nemagondwa waturuka.
Nekuti mwana chaiso ndigona kuturuka hanetsi kutoona kana chipinda matare. Anotonyatsotooneka kuti uyu munhu arikutoshandiswa. Hanetsi kuona munhu iye. Tichitarise sekuru mamwe matambudziko anouya kana ari kuuya kumatare nemwanasikana kana kuti madzimai ndeyapi amuri kuvabatsira nawo? Mamwe matambudziko anouya nevanasikana tingakuti inhau dzekuti dzemumhepo dzemamisha idzodzi dzekuti mamisha munenge makarombwa kana makabatwa kana mune zvikwambo kana mune vakabatawo zvawakabata mumamisha. Zvinogona kuramba zvidzoka padambudziko rekuti vanasikana kuti vachiita dzimba manje zvinoramba zvichinetsa kuti vaite misha inogona kuonekwa, misha yaigona kuvakika. Koita matambudziko anouya nevanhu vevakadzi. Vanhu vevakadzi vazhinji vari kuchema nekuti tokumbira maloku, vamwe vanoda mapassword, vamwe vanoda mapin code. Inyaya yekuti varume mudzimba vanenge vari kushupa zvekutonetsa chaizvozvo. Saka mapassword waya anowanikwa futi aripo. Pane mamwe matambudziko anosangana nemadzimai ekuti 1 anoshaya mbereko. Zvikonzero zvipi zvinoita kuti mudzimai ashaye mbereko uye takatarisana nedare renyimimi munokwanisa kuvabatsirei? Inini handisati ndamboona munhu anonzi anoshaya mbereko. Zotoita zvekutonzwa kuti kune munhu anonzi anoshaya mbereko. Izvo varototifonera vachiti sekuru vanogona nyaya iyi yekushaya mbereko ndevapi? Zvekushaya mbereko zvazviro kune mishonga inobikwa nehuni 3. Imwe huni kana usina mwana pane huni inomirira baba nehuni inomirira amai nehuni inomirira mwana. Huni dzinotemwa dzakaenzana dzobikiswa porridge unobikiswa iwewe. Porridge iyo inenge nemishonga. Porridge iyo unoidya. Waidya porridge iyo tinemwe mishonga yatinayo kuti unosungirira muchiuno. Tinokudza nguva yekuidambura mishonga iyoyo. Kana uri munhukadzi wekuti unenge une dambudziko kutadza kubata pamuviri, dambudziko ratadza kugadzirwa nemutemo wangu panapa ndozoti nini munhu anoenda kuchika anozondibhadhara abata mwana wacho mumaoko. Haana chaanobhadhara kana sendi. Anozondibhadhara inini abata mwana wacho. Vazhinji vanogara vachinifonera vari muzvipatara muti sekuru iwo zvondabata mwana uchimudza manje shuya nemubhadharo wangu manje. Mubhadharo wacho hauzinga wakurisei? Aiwa. Panenge pekuti izvezvi unenge usisina choice. Handiri kuona kunzi ndakakubhadhara iye muzvina kushuva kuti ndakabatsirwa nasekuru zvino apa mwana ndaanaye mari yandachadyiwa zvino ndeiwana kupi kunotengesa kana imba kana property. Aiwa kana tinotaurana nekuonesana. Zvina kana dambudziko. Tinotaurana nekuonesana mubhadharo yakamira wakadai. Unotogara watoudzwa kuti uchabhadhara zvakati. Uri kuzvida here kuti ndikugadzire kuti uite mwana, wouchikwa woita mwana, waita mwana wasununguka mwana wayo wobatsirwa. Chinotadzisa munhu kuti aite mwana kazhinji, zviripo zvinji zvinokonza kuti mwana dzoita mwana. Pane zvirwere zvevanhu vevakadzi zvotadza kuti munhu aite mwana. Mhepo dzimwe chaidzo dzemadzinza dzotadza kuti munhu aite mwana. Kumwe kugadzira kuroyiwa chaiko kunokonza kuti munhu atadze kuita mwana. Vamwe kumwa mapiritsi vachiri vana vadiki chaiko kunotadza futi kuti munhu aite mwana. Asi ukabikirwa porridge haritsvage kuti chatadza kuti uite mwana chii. Unotomuita chete mwana wacho. Handiti ko madzimai, pane madzimai ane matambudziko atingati maviri. 1 anogona kunge asingateeri, mumwe achitoda kuti ndane makore ndisingateeri. Kozoitawo mumwe anenge achiti ndiri kungoteera continuously, ropa rangu harisi kumira kubuda. Dambudziko iro ndasangana naro kakawanda pano. Zviya zviri paviri futi. Nzira yaunoshandisa yekudzivirira pamuviri inogona kukonzera kuti wewe uite dambudziko rafana iro 1. 2 kuroyiwa kwatutwa nezvako kugadzirwa chaiko. Munhu unogona kugadzirwa zvekuti upenyu hwako haufi wakatevera uri munhu womukadzi. Kana kugadzirwa zvekuti unogadzirwa zvekuti unotevera every day. Zvekuti unogona kutevera kana 2 years 3 years kusvika chifese inocheneruka uchiteera chete. Kumwe kuti uri kugadzirwa. Mishonga yekugadzira munhu ateere aramba achienda kumwedzi itoriko mishonga iyayo. Haitoriko inogadzirwa pachuru. Churu chiri kutotuta chiri kuda majuru chache. Iriko mishonga yekuti unogadzirwa pachuru paya. Haumire kutevera kusvika majuru amira kushanda churu chii. Unoramba uchiteera kuupenyu hwako hwese. Kana usina kuti wana rubatsiro ende zvakaipira kugadzirwa zvepachuru zviya zvinoronoka chete waenda pachuru chakagadzirwa nacho chacho. Saka wakatoita kunge utsinye nekuti munhu anogona kukusunungura ndiye munhu akakugadzira. Wega zvekuti unogona kuti kufamba kuti rega ndobatsirwa.
mishonga yekuti usunungure munhu akagadzirwa kudhara inowanikwawo zvaene asi inonetsa mishonga iyoyo. Saka iyo nyaya yamataura yonda pachuru unenge wanyatadzira munhu zvakaita sei kuti akuendere pachuru? Vamwe vanotora varume vanhu, vamwe vanoitawo zvavo zvavanoita, vamwe vanototi mabasa mavanotadzira anobva atandira kufikisa munhu. Saka utsinye hwega hwega unenge uchiitirana paya ukaona munhu atigadzira munhu asvike pakuteerera anenge arwadziswa, pane chii chamurwadza munhu iyoyo. Vamwe vanotora kana murume womunhu yavagona kungatorerwa murume wako obva ati munhu ari kugara nemurume wangu da kuti atevere inini gadzira yatevere zvishuwa ndanga kutevera. Okay, saka munhu ngatitava nenyaya yakaita sangazayo munoona here kumhepo kuti munhu yavataura chokwadi kana kuti ari kutaura ari kunyebera munhu kana kuti munongoswa kugadzira chete mbamati nekuti client yangu ikaso izvo zvinogara chidzidzisa vanhu vakawanda pano. Pane vakadzi vadiki varifungisa imwe nyaya, pane vamwe vakadzi vadiki vanotouya kuno kuti gadzirai kuti maiguru vatevere. Ndoga ndivarambira vanhu vakafanira ivavo kuti iwo kana uri mukadzi mudiki haugoni kuti inini gadzirai maiguru kuti vatevere kana kuti gadzirai maiguru kuti varambe vachingotevera. Ndotovarambira vanhu vakafanira zvokuti ndinotanga ndatarisa kuti munhu zvinhu zvari kutaura izvi ndezvechokwadi here, munhu zvinhu zvari kutaura izvi ndizvo here chaizvo chaizvo. Ndomudza kuti aiti nyaya yako yautano zvayo ndakutanga kuchigadzira manje nyaya yako. ngatichiendai kune vanenge vasingateera. Vanenge vasingateeri zvimwe chete futi nzira yemapiritsi kana kuti nzira dzekudzira nhungu dzatenge tichishandisa ndiri kuona kuti dziri kugona kukonzera futi matambudziko apo neapo. Kwozoti kuruiwe ikoko zvinhu zviya zvinongoenda futi pachuru. Kana usingateeri iwewe unotopiwa mushonga wenda unoshandisa pachuru, chiro chitotuta majuru chache. Ukatoenda ipo unotanga kutevera unotodzokera kumazuva ako chaiwo chaiwo. Saka ava alright, pane vamwe vanogona vachiti ndakagadzirwa kana kuti urombwa huri mumusha ndihwo kukonzera kuti ndisateeri kana chii zvinosangana papi kuti mukadzi azonzi uyu haasi kuteera zvimwe chiti zvimatsanangura kuti kuti unogona kwakagadzirwa nemunhu akakwendera pa ndiwo magondo waturuka aya tanga tichitaura aya. Magondo waturuka aya anogona kukonzera kuti munhu asatevere. Magondo aturuka atoine tsvina dzaweni dzaanadzo dzinogona kukonzera kuti iwe dzikupe dambudziko rekuramba uchitevera kana rekutadza kutoteera kwacho zvachose. Izvi zvegondo waturuka hazvina kuti zvinhu ndezvedzinza kana ndezverudzi izvi. Munhu aita gondo waturuka kana mubhazi chemu wakagara pasame city naye, so makagarawo apa pamuri papa city imwe chete naye, anogona kuzviita zvinhu izvozvo. Saka hazvina basa kuti inini kuti akudzinza kwedu nechikonzo chekuti hakuna munhu ane gondo waturuka. Munhu ane gondo waturuka akasangana newe uri munhu womukadzi ada nezvako iwe vanokushandisa. Sekuru kumadzikereke kunoenda vanhu vakawanda vanoparidzirwa kunzi mukaenda kun'anga mune muchinobatiswa mishonga. Imimi munombosangana here nevakuru vedzisvondo vanombouyawo kuzobatsirwa kuno, ende kana vachiuya vanenge vachida kuuya kuzobatsirwa izvi? Nyaya yevakuru vemasvondo iyi iri kutaurwa ikei taneta nawo panapa. Vari kuuya panapa vachiti tiri kuda zvaunga, tiri kuda mikoka, tiri kuda zvivhuno, tiri kuda chii. Vamwe vanouya panapa tira kuti inini ndiri muprofitawo kuchechi kwangu, ndiri kuda zvifembero kana gora. Zvifembero hakwani zvifembero zvakasiyana siyana ka zvinenge zvakusvika kuma12 zvifembero zviripo. Inini ndiri kuda chifembero. Vanouya vatungamiri vemadzisvondo vazhinji vanouya kuno kwa inozokurudza kuti havaonzouya masikati. Kazhinji vese vandaona havauye masikati, vanouya usiku. Zvinenge zvakanaka izvozvo nekuti zvinoita kuti zviunganidze vanhu vavo kwavanenge vari ikoko. Saka vanotouya kuzotsvaga mukoka iwoyo. Mukoka ndochii? Mukoka chaunga, mushonga unonzi chaunga. Unokoka vanhu, unoshedza vanhu. Iriko mikoka iyi ainotorwa vanhu vakasiyana siyana. Vanoimba, vanoita sei, vanongoda zvaunga, vanoita mabhizinesi chete. Vanotora unonzi mukoka iwoyo. Ndinayo mukoka panapa. Mumwe wacho mukoka wacho ndewekuti ndinogadzira iwe woenda ndozongokuti tsvaga chiro pafiwa, chero paungoona uchingopfuura nenzira pafiwa ndobva ndasvika ndobva ndakugamuchidzira mukoka uya paruva. Ukanena uko kana kushandisa mukoka uyoyo vanhu vamirire kudaidzwa pane zvauri kuita, pangwe pachechi, pangwe pachii, pangwe pabhizinesi, pashopu, pai pauri kuita zvauri kuita ipapa, munhu amirire kushedzwa.
aenda zvekungouya ega asina kushidzwa kana asina kukokwa. Iyo ndo wanzoshandisa kune vanhu vanoita zvemagitari nevanhu vanoita zvemasvondo zvamutaura izvozvo. Ndo vanhu vanoshandisa mishonga yakafanana nemukoka iyo. Sei ivo manje kana vazinge vamira kuvanhu vakoka vakutaura kuti n'anga dzakaipa? Imhari dzinopindirana nemiono yevanhu vavanenge vakaunganidza pavanenge vari ipapo. Havazogoni kuzotaura kuti chakuunganidzai panapa chii. Havagoni kuzoudza vanhu kuti imimi kuti muungane panapa. Semuenzaniso, kune mamwe madzisvondo hatigoni kuzova nemazita. Vanouya panapa vobva vati ndovagadzira mishonga, ndovaisira mumvura umu, voenda nawo. Vanongonopa vanhu chinyararire vari kumadzisvondo kwavo kwavanenge vaenda ikoko. Zvinoita kuti vanhu wanenge wangopa habvi paari. Wanenge apa habvi paari. Nyange akanzwa zvakaipa zvinenge munhu iyeye haagoni kubva, anoramba aripo. Iri ritori jira rakatoenda mwana, ndoda kutoenda iri. Mazo rotoenda mazo ejira. Rine kwari kutoendawo iro hatitauri kuti kupi asi kutoenda. Asi kumasoko. Kumasoko kwari kutoenda. Ende rikunounganidza vanhu ikoko. Hande ipo kuti tichiri kumasoko. Vanomboya here vakuru vemadzisvondo vemaprofita alright mukoka taunzwa vanhu vanouya. Munovapa futi mushonga wekuprofita. Kana mavapa and then what? Waprofita munhu kuti munhu ane matambudziko anozokwanisa kubatsirika kana ndezve kungoti munhu angobhilivha kuti pari kuzara vanhu ndofunga muprofita ari kuona obva aenda zveshuwa obva anoprofitwa obva aona kwanzi ndo dambudziko rako anozobatsira vanhu here tikawirirana zvakanaka. Ndinokupa chifembero. Chiriko chimwe chifembero chinonzi chegreen bomba. Green bomba ripotsika panonhuwa haripotsi. Chiriko chifembero chinonzi chegreen bomba. Uya muprofita anenge apiwa chifembero chegreen bomba uya anonyatsonanga pane dambudziko nemamira zvakaita. Ndawirirana naye kunoku ndine mvura yandinomupa. Mvura yandinomupa iye ndeyekuti akaishandisa iye akakubata kana pamusoro uchinzwa mudumbu iwewe mudumbu unonyarara ipapo. Akakubata une pauri kunzwa iwewe panonyarara ipapo. Pangatozonotanga kana watove kumba kwako kana svondo inouya. Asi uchibva paari iwewe unobva wakatopora. Iripo mvura inogara ndichipa vanhu hayo ndogara ndichiendesa kwadzinoenda ikoko. Hane kumapentecosto vari kuya vachitsvagawo zvakafanana vari kuya vachitsvaga mikoka. Chakavanzika chandakaona chiri panyaya yekuungana kwevanhu machechi umu. Vakangoungana zvekuti vangoungana vanhu ivavo vanoparara. Asi vakanga vakaunganidzwa nemukoka wandiri kutaura iwoyo. Kana iwe ukatofa vanhu ivavo hakuna kwavanoenda. Hakuna kwavanoenda iwewe. Vanoramba vachingodzengerera panzvimbo imwe chete. Hakuna kwavanoenda vanhu ivavo. Vachiti tichapuwa mumwe mukuru. Vachiti mumwe mukuru achauya. Vakatogadzira mumwe mukuru wavo ipapo. Vachitoenda mberi nemukuru wavo. Asi havabve pavakaiswa vanhu ivavo. Ndo inonzi mikoka iyo. Ndo zvaunga izvozvo. Sekuru kune vazukuru vanogona kuti inini ndoda kubatsirwa. Unoziva kuti madzidzisirwo atinoita panyaya dzemishonga yechivanhu yakasiyana siyana. Mimwe yacho ine kakutyisa imwe zvakare inogona kunge ine mienzaniso kuti kudzinza kwedu ninge akambobata mushonga wakazopanduka ameno nemhiko dzaanenge akanganisa. Ngatiti munhu ada kubatsirwa azobva achiti sekuruka inini ndoda kuti mundibatsire hongu dambudziko mariona ndoda kuti mundibatsire asi handidi kubata mushonga. Ndoda kubatsirwa asi handidi kubata mishonga. Aiwa kubata mushonga wakwandogona kutoziva kuti mandigadzira mva mandichkorera monditi chienda naye kumba onoita so munhu achiti ininichi ndoda kuti sekuru andibatsire but kuti ndizotakura mushonga ndichienda naye kana kuti kumba kwangu ndinge ndisingadi. Mishonga yekushandisira ipapo iripo. Asi ndokurudzira kuti kana usingatodi kutobata mushonga gara watoregedza kutouya. Nekuti pane mumwe mushonga inotoda kuti utonoshandisa iwe waenda. Saka ukauya iwewe wobva wati iwewe zvandavinga zvacho ine handisi kuzvida. Zvinoreva kuti hausonyatsoziva chinangwa chako chauri kuda chaicho. Nekuti ukaona wazvisumudza watouya iwewe wasvika wobva warambirana nezviripo
kuti inini zviripo izvini handisina kubata chakati nechakati nechakati chakati. Aiwa ipapo hauna chaunenge uchitaura. Okay. Hauna chaunenge uchitaura. Ande zvichidakawa sekuru vazukuru vanenge vachitya kuti mishonga yandiri kutora ramangwana racho inogona kuzondikuwadza. Saka vanenge vachidoka assurance yekuti mishonga yandiri kukupa haina assurance yekuti vakawanda vanoti n'anga dzinokupa mishonga asi hadzikudzi kuti ramangwana rakamira sei. Aiwa vanhu vasingazivi vanotaura izvozvo. Nyaya iripo ndeyekuti mishonga inokuwadza kana tiri kuno kuchivanhu kunoku inochajwa. Handigoni kukupa mushonga wokutambisa wokuti ndokupa mushonga inini iwe usina kuubhadhara wobva waenda nawo kumba kwako iwewe wokuti unoita zvekutambisa waenda kumba kwako. Nekuti mishonga iyi inokuwadza, mishonga inopa pfuma, mishonga inopa mari, imwe mishonga inowanzoshandisira kune waenda zvekukorokoza izvi. Mishonga iyi inodhura kuiwana kwacho kuti tiiwane isusu inodhura kuiwana. Yandidhurira kuti ndiiwane iwe wobva wangouya iwe ndobva ndakupa kuti uende unoshandisa kumba kwako tisina kutenderana. Hazvina kudaro. Mishonga iyi tinotowirirana nezvayo. Sezvo ndambotaura pakutanga paya, totowirirana nezvayo. Ndokupa mishonga iyoyo uchitoziva kuti uchadai nekudai. Wobva waenda nawo mushonga wangu. Pane imwe yamataura inogona kufarirwa navazukuru venyu sekuru, mishonga yekukorokosa. Mishonga yekuita sei kana achinzi munhu achiti sekuru ndauya ndoda mushonga wekukorokosa. Kunonzi kukorokosa kwekwe haugoni kuita mari kungobva kumba kwako bva wati waita mari negoridhe. Okay. Aiwa hazviitike. Munhu akagadzirwa nezvegoridhe ane lake rakagadzirwa pagoridhe akasvika pashandwa nevanhu vese vashaya mari, iye yake inenge iripo mari zvokuti pamunoti hamuna mari munhu wandonyatsoti ndagadzira pane ndichienda kugoridhe yake mari anosvika achitoiwana ipapo. Nekuti zvegoridhe izvi ndezvepasi. Hazvisi zvekuti anzi haini ndine laki rekuti ndinowana goridhe. Ndezvepasi zvinotobatanidzwa kumudzimu wenzvimbo, mudzimu wako iwo mushavi wacho uri kushava, zvobatanidzwa pamwe chete zvokugadzirwa ilaki. Zvotoita fanga seunge zvinhu zvakatoreba kuti zviitwe kuti uzonzi watanga kuita mari yezvegoridhe izvi. Vanenge vane mamainzi kudhara wekuti ndiri kutokorokosa kudhara paipai. Mamainzi aya anojuswa, kuno kunonzi kujusa. Ndokuita sei? Kujusa kutogadzirira pasina bhandi rinogadzirwa rikatovepo. Pasina sembo inotogadzirirwa ikatovepo. Ndo kunonzi kujusa ikoko ikwe. Saka haugoni kungoti hauna kujusa, hauna kudii, hauna kukumbirira kuchivanhu. Wobva wangoti ainini nechikonzo chiri pamwe ndawana mari kuti nditenge nzvimbo yangu yekuti vanhu vashande. Wobva wati vanhu ngavangoshanda. Izvozvo zviya unoshandira mahara. Kana kudzama watoona kuti zvinhu zvikundiitisa losi. Kudzama watosiyana nazvo kuti zvinhu zvazvibhadhari ndisiyane nazvo. Handei kumunhurume. Matambudziko, tambotaura matambudziko ari kunyanya kusangana nemadzimai. Ko varume matambudziko avanosangana nawo mukati mekurarama kwavo ndani. Varume vanouya panapa vamwe vanenge vachitsanangura kuti vakadzi vavo varita gumbo mumba gumbo panze. Ainde nhamba iyoyo yevakadzi vane varume vaviri vatatu iyoyo. Iyoyo yakura zvekuti unogona kuwana pavakadzi vanogona kushandira kana kuti 30 unogona kuwana vakadzi 10 vasingatauri zvekuti tine zvikomba zviri kunze zvinofanira kuti zvitevedze mari. Vazhinji vanouya kunoenda kuti murume sekuru ndinaye, havanyepi shuwa, havanyepi sekuru murume ndinaye kumba, asi ndine mumwe muzukuru wedu mudiki ari ikoko anopota achimbondipa mari apo neapo. Saka ndigadzirire kuti uyu wandinaye kumba uyu asambofa akaona zvinhu zviri kuitika kuti zviri kuitika. Saka matambudziko akafanana neiwayo kwani varume kuti vakadzi vari kuita gumbo mumba gumbo panze iwayo akawanda. Todzoka futi pakuti kuti mukadzi aite gumbo mumba gumbo panze ipapo kudambudziko revarume ipapo. Kune mishonga inosimbisa misana yana baba. Iriko mishonga inotogadzwa zvokuti unotoipiwa, ukaipiwa kana ukaenda aiwa kumberi kwacho zvakarongeka. Saka vamwe vanhu vanongorarama ngoti hayi chero ndakambozvarwa chete zvekuti ndizotsvaga mishonga yemisana kana ndivo vane vakadzi vanozotanga kuzobuda ivavo. Kana kuti haane chikonzo chekuti ini pamwe ndaita mari stereki saka kuti ndizoonekwa ndichienda kwasekuru hungu hazviite. Ndivo vane vakadzi vanozobuda vatokutaura nezvavo ivavo. Saka zvinhu zvekuti dambudziko iroro rakakura. Saka munhu ukaona kuti munhu uri munhu womurume,
mishonga yekusimbisa musana inodiwa mudzimba mishonga inotodiwa iyo ende iripo mishonga yekusimbisa musana. Tichinopedza chirongwa sekuru vazukuru munovashandira sei? Mune mazuva munoshandira here? Mune mazuva musingashandire here? Pane kwamunoenda here? Munozvifambisa sei uye muchiwanikwa kupi? Inini ndinotorwa nevanhu kazhinji vanhu vanouya vanotanga vatofona. Ndinowanikwa muno muHarare kana kuwanikwa muBulawayo. Kuwanikwa muBulawayo ndinenge ndiri muPumula South. Ndokwandowanzowanikwa kazhinji vanotoziva kuti sekuru ngwananikwa muPumula South. Nemuno muHarare ndowanikwa kuno kusho kunze ndokwandowanikwa, asi dare rangu guru riri kuPumula South. Ndokune dare rangu guru ikoko. Saka ndo nzvimbo dzandinowanikwa idzodzo. Sei makachuza kuBulawayo? Inyaya yekuti ndokwandakarorera. Kwasha akadhonzwa nyasi. Inyaya ndokwandakarorera. Andirika. Aya, tinotenda sekuru. Kwese kubatsira vazukuru hazvinei kuti wabatsira vari kunzvimbo iyi. Mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru venyu vamakabatsira nevazukuru vari kutsvaga kuti zvino dambudziko randinaro iri ndobatsirwa nani ndeapi? Ndeyekuti hakuna dambudziko risingabatsiriki. Uye usanyare nekuti dambudziko rako rakamira sei. Nekuti hakuna dambudziko risingabatsiriki, hakuna dambudziko risingagoneki. Dambudziko rese rinobatsirika, dambudziko rese rinogoneka. Tsvaga nzira dzinoita kuti ubatsirwe. Dzingadai dziri dzechipatara kana kuuya kuzotsvaka mishonga inoita kuti dambudziko rakuwira iwewe ripfuure ridarike. Vamwe vanorasikirwa upenyu nenyaya yekunyara. Saka ndoti nekunyara kungakubude muvanhu tikwanise kubatsirika zvinoenda mberi. Ndo mashoko angu andingasiya chete iwayo.